Ngangiso nesibi ngeza enkosini wathi ngegama lika Jesu ngathola ukukhululwa wezumthandazo wami wangithethelela wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo ngangiso nesibi ngeza enkosini wathi ngegama lika Jesu ngathola ukukhululwa wezumthandazo wami wangithethelela wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela uJesu wavusa umoya wami wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela uJesu wavusa umoya wami wangingethula umthwalo wangishiya uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile Kusi Jesu yangithanda Kusi Jesu yamuthanda Kusi Jesu wangifela lapho esiphambanweni Kusi Jesu yangithanda Kusi Jesu yamuthanda Kusi Jesu wangifela lapho esiphambanweni uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile ngizomethemba njalo ubuya yasindlela uzongihola Jesu angisekele ezulwini ngolanda ngibongaphakade ngethula umthwalo wangishiya ngethulo ngizomethemba njalo ubuya yasindlela uzongihola Jesu angisekele ezulwini ngolanda ngibongaphakade ngethula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela uJesu wavusa umoya wami wangithula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela Jesu wavusa umoya wami wangithula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela uJesu wavusa umoya wami wangithula umthwalo wangishiya ngethulo. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira iye. Ngativei nenguva yekunamata. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi. Toda kukutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira iye. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari. Tiri tese tiri pano. Tichitraya kuonesana uye nekuzivisana kuti vanhu vaMwari hakuna chicharamba chiri sezvachiri. Nyika inoyi ichasvika pakupetwa. Ende ma-activities nema-events akuitika panyika akuratidza kuti izvo nyika ino yaneta. And the more we try to make it better, ndo painoita worse. The more educated we become, ndo patinopedzisira tatoone nhamo.
Ndoziva kana vanhu takamborarama chidofo, iko zvinezvi tiri kurarama chidofo kudarika vana chaka. Kana vanhu takambove irresponsible, mukaona iko zvinezvi mabushmen akanga asina kuenda kuchikoro aanani. If ever there was a problem muvanhu nekuti vafunda, yakuoneka iko zvinezvi. Vanhu vakanga vari nani vari madofo, asi iko zvinezvi nhamo dzavo dzinenge dziri kumultiplya nekuziva. Unfortunately, knowledge ceases to be power. Because yes, tinowirirana kuti izvo knowledge is power. But as long as knowledge is not put to good use, it is no power. So by the end of the day, we have got enough knowledge, but we lack implementation. Saka chikumbiro changu ndechekuti dei tingaimplementa zvatinoziva. Ndokumbirisawo zvakare tisati taenda mukutaurirana nhaurwa yanhasi. Ngatimekei sure kuti kana pane vanhu vachafa nechirwere chiri kuuraya, ngatiregei kubatsira mukufa kwavo. Dei umwe nemumwe wazvitora sezvinonzi uri kurwara. Kuvhakacha wamboita kushoma, kuona hama kwakanaka, but nguva yekudziona handifunga kuti ndeino. Zvakanaka kusaisa vanhu panzvimbo yakaoma by our behaviors, and tirambe tichirarama tichirespecta space yeumwe nemumwe nemavalues eumwe nemumwe. Hazvina kumboipa kusangana kuminamato, hazvina kuipa kusangana kumapati, hazvina kuipa kuungana, asi ndoda kukuudzai kuti izvo tinogona kurasikirwa nevamwe nekuda kwaizvozvi. Saka dei Mwari angatibetsera taita the correct thing. Uye ndoda kukuudzai kuti chirwere ichi hakuna akati chichapera, uye hakuna akati ndo chekupedzisira. Togona kubuda muna ichochi tichipinda mune chimwe, taakufanga kutopinda mugiya rekurarama mumazuva ekupedzisira. Ndo zvapo, ndo kwatakuenda, and muzive kuti maevents ekupedzisira achaitika in very rapid succession. Mwari atiitire zvakanaka. Nhasi unoyu ndine nyaya dzakati dziri panapa. Saka ndinoda kuti tingofamba tichienda, ende dzimwe dzacho tichadiscuss, imimi muri kwamuri, inini ndiri kwamundiri. Ende ndinokumbira kuti nevaugere navo tidiscusse objectively. Kuitisana nharo is not discussion. Tinoda an objective discussion yekuti titarise the pros and the cons, tichiwirirana kuti panyaya iyi ngatimbotaura izvo zvakanakira, panyaya iyi ngatitaure izvo zvakaipira, totora pfungwa dzedu todzisanganisa. Nyaya yediscussion yekuti umwe nemumwe ari kumaintaina position gets us nowhere. Ndo inokonzera nharo dzekuti you sit down to talk, but instead of talking, you are only there to prove each other wrong or to prove each other right. The purpose of discussion, the purpose of communication is not to prove each other wrong, is to put facts on the table, and we discuss the facts, is takamira paside. I always say, and I will repeat, let us not personalize these issues. Let us not personalize my problems. Let us not personalize my challenges. Let's talk to the problem and not to the person. Let's address the problem and let's not address people. So by the end of the day, pandinotaura newe ndikati ubenzu ndiri kutaura chiitwa chacho, handisi kutaura muiti. Ndikati uri benzi ndiri kutaura muiti, handisi kutaura chaitwa. Ndoda kuti idzodzo mbiri dzirambe dzakabatana dzakadaro. Panapa tisingapedze nguva, ndoda kutanga panapa ndichiti pane mubvunzo wandiri kubvunzwa panapa, unoti izvo munoti kudii nefeminism? Munoti kudii nefeminism? Inini chirungu changu hachisvike kure, ndichapindura ndichishandisa chirungu chandinoziva, nekuti feminism inogona kuita mhando mbiri. Where people say isusu we are representing women's rights, ndoda kuti mupabate, isusu we are representing women's rights. Kozoya feminism ivanoti isusu we are saying munhu whether mukadzi kana kuti murume, we are all equal. So one is saying women's rights, the other one is saying we are all equal. Now kuti ndipindure mubvunzo uyu mune zvakanaka, ndoda kuti titange taverenga mukati mebhaibheri, mukati mebhuku raGenesis chapter 3
kubva pavhesi ya16. Rangu rinoti, kumukadzi akati, ndiMwari kwete ini, ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako nokutora mimba kwako, uchabereka vana uchirwadziwa. NdiMwari ari kudaroyo. Haizi punishment inopiwa mukadzi nemurume kuchema kana uri kulabor ward. Endi chinoita kuti murambe muchibereka kunyangwe zvichirwadza pamusana pekuti makagamuchira chirango chenyu, ndokubva maweya kuti chirango chatapiwa chinotikonesa here kubereka. Chakaita kuti chisakukonesei kubereka ndechekuti makapiwa instruction naMwari yekunzi berekanai muwande muzadze nyika. Saka whether you like it or not, kubereka muchabereka, and whether you like it or not, nyika inotozadzwa. Ichizadzwa nani? Nemi. Asi munoizadza sei muchirwadziwa? Can someone appeal before God oti Mwari, ini kubereka ndinoda, asi kurwadziwa nemimba handidi? Hazvigone. Pamusana pekuti izvo chako kubereka uye chako kurwadziwa. Asi kurwadziwa muri kuripa nyaya yamakaparirwa nambuya venyu Eve. So by the end of the day, there is no doctor who can set you free from this one. There is no prophet who can set you free from this one. And there is no witch doctor who can set you free from this one. Even your mother cannot set you free from this one. Even murume wako akauya kulabor ward, iwewe uchisununguka, iye akamiramo, haarejuse pain yaunowana. Why? Pamusana pekuti chirango chako unofanirwa kuchigamuchira in style. You cannot appeal to men over things that men did not initiate. Ndo pandiri kuuya chete. Chepiri panapa, mukaverenga Bhaibheri roti izvo, kuda kwako kuchave kumurume wako, iye achave ishe wako. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri, and it's not me. Bhaibheri riri kuti izvo, iwewe kana uchinge waroorwa neni, wedha dzangu dzakabhalansa kana kuti hadzina, wedha dzinopanana moto kana kuti hadzipanane moto, wedha inini ndakarongeka kana kuti handina kurongeka, wedha inini ndinazvo kana kuti handina. Bhaibheri panapa riri kuti, ndichienderera mberi inini saMwari, ndiri kuti kuda kwako iwewe semukadzi kuchave pasi pemurume wako, uye iye achave ishe wako nekupusa ikoko. Ndodzokurora nekusarongeka ikoko. Why zvakadaro? This is God who is saying so, and it is not me. Saka ndoda kukuudzai, kana pane munhu ari kukurerutsirai panyaya iyi, kune vaya vanoti vanhu vakafanana, pane vaya vanoti murume nemukadzi vakafanana, hakuna ari pamusoro pemumwe, ndoda kukuudzai kuti izvo ipfungwa yenyu, hatigone kukutorerai. Mafungiro yenyu hatigone kukutorerai. Chatogona kungokuudzai ndechekuti you are wrong. Not because tinokuvengai, not because tinokudzikisirai pasi, not because hatikudei, pamusana pekuti nyaya yamuri kunetsana pano pasi yakadhisaidwa nemusiki wedenga nepasi. And who do you think you are? Kuti kana uchinge wapedza kuita masocial sciences ako, unogara pasi woda kuita over 10 zvataurwa naMwari. Saka when you are talking of feminism, uchitaura nenyaya yekuti murume nemukadzi vangofanana, hakuna mukuru, hakuna musoro, tese takangofanana, nekuti mabasa tunoita akafanana, nekuti mari tunotambira dzakafanana. This is wrong. This is not what it is supposed to be, and it will never be like so. Why? Pamusana pekuti chatemwa naMwari hachireviswe nemunhu. What people can do, ingori nyaya yekuti izvo vanogona kuve stubborn. What people can do, they can revolt. What people can do, they can complain. But in real life, it is not going to change because my maker said so. Asi kana muri kutaura nenyaya yefeminism, muchitaura nenyaya yemarights as conferred by God, as given by God, as implied by God, as it was in God's mind, I am saying then that is right. Nekuti ndoda kukuudzai, nhasi tiri muno takagara tichipindura mubvunzo uyu. Kune madzimai mese muruko, kutanga kune madzimai echidiki muchienda kune madzimai makuru. Ndoda kuti mubate chinhu ichi, ndechekuti ukaroorwa mai vako iwewe vakaroorwa nemurume anova abuse, baba vako vari wrong. Asi kana baba vako vari wrong, hazvireve kuti unonoita chigroup
chekufaita varume vese sezvinonzi vave wrong, nekufaita the principle of God sezvinonzi iri wrong. Saka unofanirwa kuseparata the two when you are fighting for your rights and when you are fighting what God has ordained, when you are fighting for sustenance yesystem sezvinodiwa naMwari, and when you are fighting God's system. Therefore, pakana magara pasi maita zvinhu zvenyu, itai zvinhu zvenyu makaronga in such a way yekuti muri kurwisana nemuvengi asi hamusi kurwisana naMwari semuvengi wezvido zvenyu nemaitiro enyu. Ndofunga iyi yafa. I would have loved kukuudzai zvinonakidza, but unfortunately zvinotonakidza ndezvizvizvi zvekuti ityai Mwari, mumupe mbiri, mumurumbidze, nekuti nguva yake yekutonga yakuda kusvika. And I am telling you, mbeu yega yega yauchadzvara ichave poisonous to the system of God. You are responsible. Theory dzauno advance dzikave poisonous to the system yaMwari, you are responsible. Modzi nemafungiro dzaunozvara dzikave poisonous to the system yaMwari nethe order yaMwari nezvakarongwa naMwari, zvekuti vanhu vaakuita basa rekurongonora upenzi hwako, iye Mwari akanga akaisa system iri in place. You are responsible, and before chigaro chaMwari you are going to give an account for this. Asi kana zvichiitwa mumweya nemuzvokwadi, tichipanana kodzero dzatakapiwa naMwari, tichipanana respect yatakapiwa naMwari, tichiramba zvakarambwa naMwari, izvozvo Mwari anokuitirai zvakanaka. So when we do our thing, let's do our thing knowing very much we are not revolting against God's system. Ndofunga yafai. Number 2, pane nyaya iri pano. Nyaya iyi iri kunetsa pakati pemubereki nemwana. Nyaya iripo ndeinoti mai nababa vanopinda postori, ende kupostori ndiri kusamaraiza nyaya iri pano. And mind you, ndakakutaurira kuti kana tasvika pachirongwa iye zvino izvi hatitaure zvemachechi, asi hazvitaure zvechechi, tinotaura zvemachechi. Masavadha anosangana pano, maroma anosangana pano, mamethodist anosangana pano, mapostori anosangana pano. Saka kana tiri panapa hatisi kuda kushora postori kana kuda kushora ningi, toda kumira nechokwadi as it is in Christ Jesus. Saka kana takateerera tichinyatsonzwanana, usati ndati nekuti iwe uri, ndiri kumira paposition as it is accepted mukati memashoko maMwari. Saka panapa pane mwana wangu uyu, ana mai vake vanopinda postori, ana baba vake vanopinda postori, ende baba vake namai vake vari kutaura kuti kune mweya inovanetsa semhuri iri kuda kuvapedza. Ende mweya iyoyo inovanetsa zvekuti vakaudzwa kuchechi kunzi vanofanirwa kunge vari mapostori number 1, vachipinda pasowe number 2. Kana asi dambudziko raitika manje nderekuti mwana haachadi kuve mupostori, asi baba vari kuti iwewe ukasave mupostori, dambudziko iri unounza mweya yakaipa mumba medu, saka tinofa nekuti ndiwo unenge weak link. So baba panapa vari kurambidza mwana kunonamata nenzira yaanoda pamusana pekuti ivo mupostori. Saka mwana akubvunza achiti, baba vari kuti Bhaibheri rinoti kudza baba vako namai vako, asi inini chechi yavo handichada. Ndiri wrong here ndikasiyana nechechi yake? Kwaakuda kuenda handikuzive, asi ndo mubvunzo uri pano. Ndoda kutanga ndataura nevanhu vane machechi. Ndo zvandoda kutanga ndataura panapa. Imimi musina chechi makateerera, ndodzokorora. Ndiri kutaura nevanhu vane chechi, imi musina chechi makateerera. Zvakafanana nekuti ndaakumboadresa, okay, iwe konzuma wakanyarara. Saka iwewe konzuma usanetseke nezvandataura kuna okay, nekuti iwewe hauna business. Ndichambotaura nevaridzi vezvinhu. Mubvunzo wandoda kubvunza kune varidzi vezvinhu ndevekuti, tomboti iwewe warwara, onzi une TB,
endai munorapwa kuparire nyatwa. Unosvika kuparire nyatwa orapwa. Kana uchinge warapwa ukapora, vanhu vekuparire nyatwa voti nekuti wanga une TB tikakurapa, hatichakutendere kuti udzokere kumba kuti uende kubasa, hatichakutendere kuti udzokere kumba unorima munda wako, hatichakudzokera kuti udzokere kumba kuti unona mhuri yako, pamusana pekuti toda kuti ugare pano takakuchengeta kuti TB isadzoke. Do you think that is fair? Kuti maakutoti kana munhu warwara munobva mamuadhimita permanently. Ndaakuchitaurawo futi panyaya dzekunamata. Kana imimi mune simba ramunopiwa naMwari rekuti mukanamatira murwere anopona, mukanamatira kuti munhu abereke anobva abereka, mukanamatira kuti munhu awane basa anowana basa. Ko kana muchinge mapedza kunamata, munhu apora munomaadhimitirei? Anofanirwa kurambirei ari pasowe? Anofanirwa kurambirei ari pasavadha? Anofanirwa kurambirei ari muchechi mako kuti chirwere chisadzoke? Iyo mweya yakaipa inofanirwa chete kungodzingwa, nekuti munhu ari musowe rako akangobuda musowe rako, mweya yakaipa inenge yadzoka. Inenge yapostiponiwa here kana kuti inenge yadzingwa? Ndiri kutaura nevanhu vane chechi. So ndochidzoka kumubvunzo wabvunzo. Mind you, ndabvunza vanhu vane machechi. Munogona kupopota, munogona kuzodii, munogona kubvunza yenyu, munogona kutaura zvamunoda, asi mubvunzo ndo wandabvunza ndewekuti izvo vanhu havafanirwi kupinda chechi nekuti varapwa. Vanhu havafanirwi kupinda chechi nekutya kuroyiwa. Vanhu havafanirwi kupinda chechi nekutya kuti izvo vanozonetswa nezvikwambo. Vanhu havafanirwi kupinda chechi nekuti vari kutiza zvavakabata. Vanhu havafanirwi kupinda chechi nekuti vari kutiza zvinhu zvakasiyiwa nababa. Vanhu havafanirwi kupinda chechi nekuti iwo ndiwo wakapisa zvinhu zvavo. Vanhu vanofanirwa kupinda chechi nekuti vanoda kutya Mwari, nekumupa mbiri, nekumurumbidza. Saka in the process yekupinda chechi ndeyekuti tinofanirwa kuseparate nyaya idzi dziri mbiri. Kana munhu akanamatirwa kunzi apone, akapona akati handidi kunamata, ane kodzero iyoyo. Mwari haati vanhu ndinamatei nekuda kwezvandakakuitirai. Mwari anonamatwa nekuti ndiMwari. Munhu ane mari anofanirwa kumunamata, asina mari anofanirwa kumunamata, ende vese vachimunamata mumweya nemuzvokwadi. Uyu ane nzara anofanirwa kunamata, akaguta anofanirwa kunamata, vachimunamata mumweya nemuzvokwadi. We don't worship God as payback. We don't worship God as thank you. We worship God because He is the creator and He is worthy to be worshipped. Therefore, we don't force people to be in church nekuvatyisidzira kuti mukadzokera zvinhu zvinoshata. Saka mwanangu, ndakudzoka panyaya iyi. Kana paita relationship yakadai mukati memba, kuvabereki ndoda kukukurudzirai chinhu ichi. Vana vanonzi vazviise pasi penyu, ndezvechokwadi. Vana vanonzi vakurespektei, ndezvechokwadi. Asi musakanganwe kuti Bhaibheri rinoti musachemedze vana venyu. Rinoti musadzvinyirire vana venyu parinoti musachemedze. Uye Bhaibheri rinoti they are also free moral agents, vachatomirawo pamberi pechigaro chaMwari vachitongwa. Therefore, panyaya yeworship, iwewe kana uri baba unopinda savadha, koita mwana oti chechi yenyu handichada. Kana kuti uri baba vanopinda apostori, oita mwana anoti chechi handichada. Kana abva zera rekuti haazisiri mwana ane dzisingapanane moto, haazisiri mwana anoda direction always, you must respect conscience yemwana wako. Pamusana pekuti kudii, munhu wese achatongwa naMwari nesarudzo dzake. Saka pane nguva yandofanirwa kuzviitirawo sarudzo, pane nguva yandofanirwa kuzvimiririra, pane nguva yandofanirwa kudecide kuti mhuri yangu ichafamba sei. Handifanirwe kuramba ndakabatirwa shamu nekuti iwewe uri baba vangu. Uye nonzi kukukudza hakureve kuti ndaakutenge sembwa yakangosungirirwa tambo ndichingodhonzwa ndichienda neni. Saka in issues of worship, mwana must be given freedom when they are of age. Mwana must be given freedom kana vakura vakuita sarudzo dzavo. Handisi kumanikidzira munhu kuita zvinhu izvi, asi ndoda kukuudzai, it's one thing kuenda nedhongi kumvura, but it's another thing kuti dhongi rigesi. It's one thing kuenda nemunhu kumunda, but it's another kuti arime. It's one thing kumanikidza munhu kugara newe, but it's another
kuti akude. So by the end of the day, tovangwa kuziva togona kuzadza chechi nevana vedu vauya nekuti tauya navo, asi mweya yavo haizi mukati mechechi. Mwari ndo paanotozoti munonditi baba baba nemiromo yenyu, asi mwoyo yenyu iri kure neni. Why? Pamusana pekuti tinenge taunza vanhu pachinhu chisiri chavo. Ndosaka taane problem yevanhu vanopinda muchechi, chechi ichitanga ari paWhatsApp, chechi inopera ari paWhatsApp, chechi ichitanga ari kupfimba, chechi inopera achingopfimba, chechi ichitanga vasikana hobho, chechi ichipera neanova muchengeta. Munhu vakadaro haana kuuya kuzonamata Mwari, akaunzwa kuchechi yaMwari, but he or she is not participating in worship. So zvaunenge watoita, it's like wagadza mangai pamoto, ndokumva waisa moto mushoma, ndo anopfuva, akazopfuva anonetsa kuatenhera mudanga. So inini ndinoti, in issues of worship, let's respect our kids. In issues of worship, let's respect vana vedu. Maybe mubvunzo unozouya ndewekuti tinozotanga kuvapa pfungwa iyi papi. Iyoyo ndichaitaura kana ndakuadresa vana. Iye zvino ndanga ndichitaura newe semubereki. If you want results, don't force children to worship, because worship is a matter of choice. A person can be in this place and not be of this place. Yafai. Ndochiuya kwamuri vapfana. Kana uchinge wapiwa freedom isenzese mune zvakanaka. Dambudziko riri kuita kuti vabereki nevana mukonani ndeyekuti zvimwe zvamuri kukumbira zvinhu zvandisina kutenderwa naMwari kukupai. For example, mwana wangu unogona kundikumbira kuti ndine mukomana wangu wandinoda, saka ndaakuda kumove out of your house ndinogarisana nemukomana wangu, nekuti ndakura siyai ndiite zvandinoda. Chandoda kukuudza ndechekuti inini kodzero yekunorarama muchivi handigone kukupa. Inini kodzero yekuti unochaya mapoto handigone kukupa. Nekuti yamunotizvo moving in or whatever, kwandiri kungori kuchaya mapoto. Handigone kukunyorera certificate yaizvozvo, handigone kukupa prescription yaizvozvo. Saka kana uchitobva pamba pangu uri kutobva nehondo, kana uchitobva pamba pangu mukomana wako ari kutokubvuta kubva mumaoko angu, kana uchitobva pamba pangu hausi kuenda neblessing yangu. Nyaya yako haisi nyaya yatinodiscuss. Pamusana pekuti muna iyoyo handimo, ende handifanirwe kunge ndirimo, nekuti handina kupiwa simba rekukupa kodzero dzekukonana naMwari akandipa sadza rakazara mudumbu mako. Handigone kukonana naMwari akandipa mari yandakakuendesa kuyunivhesiti kwawakanodzidza izvi zvinhu zvitsva. Wapedza kuzvidzidza oda kuya kuzozviimplimenta kuti zvikonane naMwari, aibhadhara fees semester after semester. Handigone kukonana naMwari ane roof yaakandipa, because what I have are the blessings from the Most High. Saka inini namudhara wangu hatikonani. Saka iwewewo semwana usandimanikidze kuti ndikonane naMwari wangu. Saka zvaunoita manje, kana uchinge wabva nesimba handikudhonze, kana uchinge wabva nehondo handikudhonze, kana uchinge waita madiro handikudhonze. Asi kana wasvika kwauri usazoti handinzwisise. Iyi nyaya iyi handina kunge ndakapiwa mukana naJehovha wekuita izvozvo. You will continuously be living a rebellious life. Saka kana Mwari wangu akukuvhizitira, ndoda kuti uzive chinhu ichi, ari kukuvhizitira nekuti ari kuda kuziva kuti uchadzoka rini grant neloni yawakatora kubva mutreasury yedenga yakanga isiri due for you. Pamusana pekuti zvakakosha zvaMwari hazvisevenzeswe mukunamata zvifananidzo. Mirai ndikupe example vana vangu. Ndibva ndadzoka kwamuri vanasikana, kunyanya vanasikana ndimune brain dzisingapanane moto panyaya iyi. Imimi ndoda kuti ndikuudzei chinhu ichi. Muri kurangarira vana veIsrael
pavakabva kuKenani vachienda kuEgypt kwavakazonoitwa enslave. Pavakaendako havana kuenda vachiti tiri kuenda for slavery. Pavakaendako vaitoenda nekuti kwakanga kune nzara. Jacob nevana vake vakatoenda vachienda kumaguta, vakatoenda nekuti zvaibhadhara, vakatoenda nekuti vaitiza nzara, vakatoenda vaweya maadvantages. Ndokutoona kuti kuramba uri kuKenani hakusi kubhadhara, ndokubva vatoenda kuEgypt. Asi vasvika kuEgypt vakatonopiwa nzvimbo yakanga iri fertile kwainzi kuGoshen. Vakatotanga kuita zvipfuwo zvikatanga kuwanda, vakatotanga kuberekana, vakatotanga kuwanda. Pamusana pekuti kudii, vakaenda in search of greener pastures, vakaenda in search of a livelihood. Asi vaveko manje vazogara zvakapakazoita transition yakanga yakanangwa chaiyo nemaendero avo, nekuti chiprofita chakanga chagara chataura kuti for 430 years vachange vari muslavery. Vazoveko manje chakazopedzisira chaitika ndezvaifanirwa kuitika, zvakanga zvakanangwa neakanga avasenzesa iye muvengi anonzi Satani, wekuti vachaenda into slavery. But when they went there, they never knew they were going for a funeral and not a party. Ndoda kukuudzai nhasi kuti rimwe light ramuri kuona is darkness. Ndoda kukuudzai nhasi dzimwe pati dzamuri kuona mariro. Ndoda kukuudzai nhasi dzimwe nzimbo dzamuri kufunga nhasi kuti izvo dziri kutambwa nevanhu vari kufara dziri kuimbwa parufu. Ndoda kukuudzai nhasi kuti mamwe mapastures amunofunga kuti ari greener, mombe hadzidye izvozvo. Ndoda kukuudzai nhasi kuti mamwe amuri kuti maadvantages haazi maadvantages. Mwari haana kunge akazvironga kuti marriage inoitwa trial run. Mwari haana kunge akazvironga kuti unoexpecta kuti ini semubereki wako, inini sababa vako, inini samai vako ndipinde munyaya yekuti uri kuda kuenda kunochaya mapoto, ndokusainira, ndotokublesa, ndotokutengera nehembe dzekuenda ikoko, ndotopota ndichikutumira mari yechipfambi yekuti izvo uite energy yekuita chipfambi. Hazvishande zvichidaro. And I repeat this kunana mai varuku, and I repeat this kunana mai vagere mudzimba, do not sponsor evil. Haikona kuti mwana wangu, nekuti mwana wangu zvaari kufane nzara ikoko ndombomutumira mari, ni mwana wangu ari kufane nzara ikoko ndombomupa dhora. Haugone kupa munhu energy yekuti aite chipfambi. You cannot be the sponsor of evil, and it must not be like that. So let our children know this, kuti this is the correct position. Kana wafunga kurwisana nezvinodiwa naMwari, uri kuenda wega, hatina umwe anoenda newe. Asi panyaya yeworship, you have the freedom to worship the way you want to worship. Vabereki, zvinorwadza kuti mwana akukuudza nhasi, ndozviziva kuti ini ndakuda kuita mugay. Zvinorwadza kuti mwana akukuudza nhasi kuti ndoda kuita mulesbian. Zvinorwadza kuti mwana akukuudza nhasi kuti ndakuda kuita kungochanda. Yes, zvinorwadza because wakanga une zvinangwa zvikuru. Ziso rako ranga rakatarisa kure. Waifunga kuti achaona Mwari. Asi dambudziko rinonetsa nderinoti vana vedu chavasiri kuziva, pavari kufunga kuti vari kupinda mujoy, vari kutidzosera kuslavery kwatakadobva kare. Asi hauna zvaunogona kuita pamusana pekuti isarudzo dzake. There are times when you can no longer choose for someone. Haufanirwi kuzviblema nekuti munhu asarudza zvakaipa. Haufanirwi kuzviblema nekuti munhu asarudza rodhi yakaipa. All you can do is pray for her, but what you cannot do is to choose for her. Ane upenyu hwake, anoita zvaanoda, asi Bhaibheri rinoti usanyengegwa, Mwari hasekwe. Munhu chaunodzvara ndicho chaunokohwa. Ende ndinovimba munorangarira Samsoni, baba vaSamsoni paakati ndinoda musikana uya asiri werudzi rwangu, vakamutendera kuendako. Chakaita kuti vamutendere kuendako hakuzi kuti vakanga vakapusa, vakaziva kuti now a choice is being made, and when a choice has been made, I cannot override Samson's choice. Mukatarisa prodigal son paakati ndipei zvinhu zvangu, hazviroti baba vake vakanga vakapusa, because he had made a choice, the father respected the choice. But when the prodigal son moved from home achienda kunodya mari, the distance that was between the prodigal son and his father was not because the father had created that distance, but it only showed how far the prodigal son was from home. Saka vana vangu ndoda kuti muzive, never think kuti your parent is too far from you
because of a decision that you have made, but you are too far from the parent. And usafe wakazvifunga, whether wakarara kana kuti wakamuka, whether uchidya kana kuti uchiti kudii, kuti ijuti reparent rekuve prodigal so as to pull the prodigal son back home. No, it won't work like that. The parent will remain home. And when things are not good, when you come to your senses, it is the duty of the prodigal son to come back home. And you know where home is. And the home will always be there, maintaining its principles, maintaining its lifestyle, maintaining everything else, and it will still be home for you. Ndosaka kana munhu akarogwa akanoita vana 10 ariko akaramba anodzoka kumusha. Munhu akarorwa akanoita kumusikanzwa kumurume wake anodzoka kumusha. Vanongoti ibenzi redu tinorida riri pano. Saka musha haufanirwi kuve prodigal. In case when you want to come back, there will be nowhere to come back to. And mimi vabereki, never follow the prodigal son. Nekuti zvinozonetsa kuziva kuti ari kumhanya neari kumhanyiswa benzi nderipi, nekuti mese munenge musina kusimira. Pakuda kuzikanwa kunzizo, one maintains status and the other one gets lost, so that when time to come back home yasvika anodzoka zvake kumba. Yafai. Uyu ari panapa anokuti musikana wake ari kuti wakapora. Anodanana nemusikana, arambwa nemusikana uyu. Pamusana pekuti musikana wacho ari kuti izvo hausi kuita zvinoitwa nezvandotarisira kuti zviitwe nemaboyfriend. In fact, ari kuti relationship yacho is like I'm in love with my father. You are not very active. Saka ari kurambwa. Saka ari kuti izvo. Do we then have to do that? Ndakamboitaura kare. Ende ndoramba nchidzokorora usadanane nepfambi. Ukadanana nepfambi dzinotarisira zvausingakwanise kupa. Saka by the end of the day, haizi nyaya yekuti musikana ane problem. Inyaya yepawamutora. Vona vanhu vakamira murodhi vaya vari kutsvaga mari, havasi kutsvaga rudo. Ukada kuvapa rudo, ivo vachida mari, vanogona kunetsana newe zvekutobayana nemapanga. Kana zviri zvemari, pananai mari. Kana zviri zverudo, pananai rudo. Saka panapa hapasi perudo, ndepekupanana zvisakasiyana nerudo. So iwewe kana wafunga kuti uruda pfambi, inoita zvechipfambi. Kana usingade pfambi, siyana nepfambi iende, itsvage vanhu vanopa zvinhu zvaanoda. Haizi nyaya yekunzi chinja, inyaya yekungoti izvo, enda unotenga zvaunoda musupermarket. Ndofunga yafai. Uyu akamitiswa uyu, mukomana ari kuramba responsibility. Zvaari kungoreva ndezvekuti izvo akamitiswa, mukomana haasi kuzotenga preparation, mukomana haasi kuda kuzochengeta mwana, mukomana haasi kuda kuroora. Ndichanongoudza mwanasikana wangu ndechekuti wakanonoka kumuka. Wazozviona nhasi kuti is not responsible, wife wangu wakazviona nezuro. Haizvi mhosva yekuti izvo yemukomana kuti idofo, raingowo dofo kubva musi wekutanga. Saka iwe wasiya dofo richitamba newe. Ende iwewe ndoumva wakanganwa kuti kana dofo rikarara nemunhu kwaye anoita mimba harisi dofo. Ende iko zvinezvi iwewe wakuda kuti mukomana ave responsible, abvise irresponsible behavior yako yekurara pese pese. Abvise irresponsible behavior yako yekubvisa hembe pese pese. Abvise irresponsible behavior yako yekutiza kumba uchienda kunosangana nezvizvi. Now you expect him to be responsible when everything else that you were doing was not responsible. So by the end of the day, mwanasikana wangu ndeyekuti tingade kutsvaga muroyi panapa, tingade kutsvaga munhu asiri right panapa, tingade kutsvaga kuti chii chiri kunetsa panapa. Problem iyi ndeyako. Bhaibheri rinoti usanyengegwa, Mwari haasekwe. Munhu zvaakadzvara ndo zvaanokohwa. Iyi ndo mhodzi yako yakadzvara mwana wangu. Wakaita musikanzwa nebenzi, benzi riri kuenderera mberi richiita zvariri kuita. Iwewe semunhu kwaye uchaona moto. Unoona moto nei? Nekuti you decided not to be responsible panguva yawaifanirwa kuve responsible. I want to be clear on this thing. Pamusana pekuti ndoziva kuti vakadzi kwese kwavakagara vari kuti izvo udzai vana vedu vanofanirwa kuve responsible, kana vachinge vamitisa vanofanirwa kuve responsible. Ina handitauri ndichidaro. Ndinoti inini munhu ane chikwama chakazara mari anofanirwa kufamba akachengetedza chikwama chake. Kana ukafamba usina kuchengetedza chikwama chako, harizi basa redu rokufamba tichiita nemaloud speaker tichiti matsotsi dzosai pana mbona chikwama here. Munhu anazvo neanorasikirwa nazvo ngaazvichengete. Munhu anonzi ane umhandara hwake ndiye anofanirwa kuhuchengeta. Hauchengeterwe by default nekuti vakomana vave vanhu kwavo. Unofanirwa kuchengeta zvinhu zvako. Kana uchida mukomana ari straightforward, iwewe unofanirwa kuve straightforward. Ende chinoratidza kuti uri straightforward chi? Ndechekusaona zvakanaka mune zvakaipa. Ndechekusabirwa zvinhu zvawakapiwa naMwari ukachengeta. Ende ndoda kukuudzai, ndakambokuudzai, let me be honest, everyone is responsible for that chaakapiwa naMwari kunzi achengete. Ende panapa warasikirwa nezvawakapiwa naMwari kunzi uchengete, because you were too irresponsible.
ende ndokuonai vana vedu, kana makapfeka tumajini twenyu, kana mapedza kugeza, kana mapedza kuita human hair musoro, kana mapedza kupoda, muchinotamba munenge muchiti uhadhi. Pamunenge muchienda kumba kwavakomana munenge muchiti uhadhi. Paunenge uchiti uri kuchikoro paya uri kumuchengeta, muri kugara mese, unenge uchiti uhadhi. Paunenge uchiti ukanzienda kwakati iwe unombotenderera uenda nekuseri, unenge uchiti uhadhi. Kana uhadhi wacho wazosvika panapa, waakutinyorera tsamba zhinji netsamba refu uchitiudza kuti people must be responsible. You should have been responsible. Be responsible and this will not happen to you. Hakuna nhumbu inouya by wishful thinking. Hakuna nhumbu inouya by osmosis. Hakuna nhumbu inouya because wakangozvifunga wakarara. Inhumbu yakauya yakasenzerwa newe, wakaisa effort pachinhu ichi, ende wapedza kuisa effort, nobody is going to be responsible kuti akubvise muutsvina hwako hwekusave responsible. And ladies out there, I'm talking to you, and I'm talking to you as ladies, not as to boys. Imi vapana, chengetedzai zvinhu zvenyu, ende tinoexpecta a certain level of responsibility from you. Tinoexpecta a certain level yekumaneja zvamunazvo, ende tinoexpecta kuti imimi muzvirespect. Musade kurespectwa nevarume musati matanga kuzvirespect, vanasikana vangu. Zvirespecteiwo. Put yourself out of reach. Put a price tag on yourself. Rambawo kazvimwe zvinhu. Unotarisa kuti kunai vanhu vamwari. Decide musika paunotengeswa. Haungatengeswe musika wese kuti mumbare urimo, pamupedza nhamo uripo, vanotengesa mustreet uripo. Rambawo musika kuti tirive matopics, kana kuti tirive maokay, kana kuti tirive mabhabhas. Munhu mwese zviite tag zvozozikanwa kunzi zvakamira sei. Ingakuriko wani nyango panotengeswa chikafu, chepanze wese anongosvika. Pozoitawo tumwe tumarestaurant wese anosvika. Asi pane mamwe marestaurant akatonyorwa kunzi gentlemen only. Unotodiwa nejaketi netai. Vane level yavo yeclientele yaunoseva. Ende imimi dambudziko ranetsa patumaindustry twenyu twamunatwo. Pamusana pekuti izvo vazhinji venyu have failed to be effective in any way else except to supply the goods of nature. Naka pama goods of nature dzenyu dzamunadzo ndedzekuti izvo you are not even selective. Vamastreet kids anomwa pauri, vembanje vanomwa pauri, zvidhakwa zvese zvinomwa pauri, vekuchechi vanomwa pauri, munhu wese angoti ndoda anomwa kwauri. Ende kana uchinge wadzoka panapo uzoti vakomana havasi responsible, they cannot be responsible on your behalf. Go and put your house in order. Endai munorongeka, endai munoita zvinhu zvakanaka, endai munoita zvinhu zvinokomborereka, ende Mwari achakukomborerai. Ndakakuudzai kare, if you imimi mukaita shut down, ndadzokorora, imimi mukavhara these channels of supply of these goods, hakuna munhu unokumanikidzirai kudzitora. And unfortunately it's free for all, and you think that is life, and you think that is enjoying life. Vanangu, we need to be responsible. We only have but one life. Let us go through that life responsibly. Ngatinamate. Baba wangu namuponesi musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti muri Mwari. Vana vedu, vabereki vedu, hama dzedu, shamwari dzedu, tokumbira kuti dei dzingakomborwe nemi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Shevenekai upenyu wangu, nanganidza ishezvandiri. Ivhenekai pandakasviba, mundipe simba rekukorera. Temo enye ndinotyora, ndinobata nekunyengera. Upenyu wangu wazara nezvivi, shindipewo kucheneswa. Shevenekai upenyu wangu, nanganidza ishezvandiri. Ivhenekai pandakasviba, mundipe simba rekukorera. Rudo rwenyu Ishe ndinoziva, rwakadzama kune mutadzi. Ropa renyu rogezesa zvivi, shindisambe ndigochena. Shevenekai upenyu wangu,
nanganidzai sezvandiri ivhenekai pandakasviba mundipe simba rekukurira nanganidzai sezvandiri ivhenekai pandakasviba mundipe simba rekukurira nanganidzai sezvandiri ivhenekai pandakasviba mundipe simba